shit man, haina handiko boys zvikudaro ini. Kubva ndarohwa negomba kudai so, apa handina kana sendi muhomwe. Amanaka, aya mahwana aya. Hazvikwezvi, nemudumbu mangu wofutika munobva matoita manyemwe. Kubva mati kururu zvekutai mushoka, ana mai nyasha vekunext kokako. Vari kutonzwa nemudheni mavo imomomo kuti mukomana ari pamahwana uyu. Nemiwo futi imimi mune dzungu stereke imimi. Ko manyemwe amaita nezuro maimawanepi? Mahwana yasha. Ndiri kunzwa kuti mabutterfly tikuruma mudumbu mangu. Zvekuti nhasi ndikasafa nenzaraka. Ndofa nayo chete. Aizve iwe ndakaita seko ini zuro paika ndakapedzisira kakurangarira tichisvika paspaza kapaipai tikabva katapinda patobhela paika ndakanotenga 2 makotsi kai black label. Saka iwe uri kuedza kundiudza kuti $100 yakapera ne2 kotsi here? Aiwa haizva hazvikwezvi, asi pane zvidhomere zvikuita basa rekutora bundu rangu muhomwe. Iwe kwane wanzwa mujama iwewe. Ukukanga nokuti takasangana netimu rekwaSolana wakabva waritengera chibhodho chiRussian beer, then twasikana twainge vainatwo twanga tisina kana kutombonaka wakabva watutengera chibhodhoro chestrawberry lips uchiti ukuda hwani kachona here kaitaura chindevere so. Shit man, ndopa ndakabhaiza ipapo. Iwe Digo uri tsagalasika nowazogarayo mufana wangu. Ungabva watondisiya ini ndichibheja madinga iwayo. Handibheje vanhu nemupeta ini sha. Unonyatsoketa wani kuti nanditambe nanapambwa vaivai waiziya. Apa ndopa unondisiya ndichivatengera Russian beer. Ndochi chakadaro ichocho chinenge ngozi iwe waibatika here time dzachona idzodzo. Une dzungu stereke mfesi iwewe. Handiti ndakakuudza kuti sike ngatibuke vanhu avo wakabva watoda kundiputisa uchita udziro zvekuita netsaga rakaita seni. But still kamujama izvozvo hazvisikana kutomboexplaina nothing kapasini racho waiziya. Because bundu riya ranga rakawanda kawaiketa. Wangu saka unenge ukaita kudhakwa zvekudaro nhaika. Ukuziva here wakati time dzakagwiza Man City zedzi wakabva wajambira pamusoro petebho wakatanga kutamba wakadzikisa bhurugwa kusvikira mumavhi umu. Apa kamini brief kako kanga kaita kunonzi kukonona netsvina. Iwe tsagamani putseki maniwe. Indava kanochita hunhu wakadai so seko uchisiya nyaya yatinenge tichitaura nezvayewo. Wakunoti takarasima netunyaya twako tusina kana sense. Ndo hunhu rudzi ihwoyo chizezuru chedu hachidaro kana wazogaraka. Ende futi zvekutamba kwangu ndiri pamusoro petebho zvinei nekupera kwebundu rangu muri tsaga mukingman. Siyai kamupeto chionakano chikubhaizai so. Handiti pamusoro petebho ipapo ndopamabva madedzera kuti timu yangu yahwina. Vanhu vari mubhawa muno munhasi musatenge doro ndokutengerei izvezvi. Handi ipapapo ndopakabva waenda kukaunda ukanopa musikana itengese ikoko 130 years ukamuti jokiwe. Ipa vanhu vese vari muno mudoro vanoda newe wobva watorowo yako yemadrinks. Ipapo manje ndopakazofira shiri manje. Ndakarwadziwa. Ndakambofunga kuda kuzviuraya nestress batika munhu mukuru ungamuite sei. Iwe saka uri kuti ndakatengera munhu wese ematobhera muya mhambere koseko ndisinowo kusara kana ne5 nozhi. Izvozvi zvinzwa wakamufanira wemasamusa ari kutopfuura neparodhi apa handina kana 5 nozvi zvayo. Dai izvozvi zvitava kutotenga 1 or 2 waiziya. Mahwamba kudai nekudai so kuita sei kwacho. Endaka kune vanhu vavaitengera doro nezuru wacho nevavo kuone kuti pane hwana nokurirangarira here. Izvezvo pamwe wanenge watodhibha nezvako uri tsaga mufesi wangu. Iwe izvozvo handina kana basa nazvo izvozvozvo. Inzwanzwe kamufanira wangu Digo Lapsis taizika. Inini ndakarohwa negomba zvikudaro kasaka chingondisotawo gunpowder waiketa. Ndobva ndamhanya kapana mhomzi pamusikapo yakanondinyora kamachangs waiketa. Because ndakarohwa negomba zvekudaro ndada kutofenda waibata. Wangu hamuna hupfu munomu. Inini jengwenjere ndichatonorohwa kwesistreni yangu kuzasi uko waiziya. Mudhara chiko kani newewewe itewo mwoyo wokubereka so mudhara. Alright chindipowo nhozvi zvaro kamudhara ndinotenga hangu half cup yemasewo ekamaiziya. Ndobva ndanotengawo futi half cup kayegunpowder. Then ndonotenga futi 2 kamatablespoon emafuta ekubikisa waiziya. Then ndobva ndanoenda kandonotenga madomasi aya anenge akaura one side anotengeswa 50 bondi ari 4 waiziya. Ndobva ndanobvunga kajembi waiziya then kanhozhi rako ndozokona next week waiziya. Sorry kingman, handina kana sendi maiziya. Time iyo wakasvika boss Darius wangu atobva padeni waiziya. Ndatowakesha bundu rese saka handina kana sendi. Imoza chii Germany? Mombe murombo haibereke shuwa rine marengenyari charike moto.
ya apa ndafunga manyendero atombodzika kumusha kuna katetezi kangu ndokari kundishandisa ndakanokadzika demo uwanzi ndakanozvisarenda kumapurisa maiziya. Nekuti zvazviko izvi. Bocha mama, tafulake. Yesaya, madoko. Ya uyai, tsaga wewe adyira baba, tawina bundu. Mudarike muchitarisa kuti Kasharoni karipo here, mubva mauya nako kunoku. Namai Mozi uyai nawo futi kunoku, timborowa dzemarombe idzi. Tapinda riki mufana wangu.